Oyo, guys. Yes, I am. Star. Swaah family. Yeah, man. Tiripo pa Zimbabwe. Yeah, man. Tiri kupi? Simplex music. Tiri muchi? Tiri mu Zimbabwe. Tiri muchi Zim. Zim reality. Ku Zim kune reality. Saka muona ndina sparks zvine chungo spaka. Chungo baka zvakadzima zvese tichibatidza masignal tichibata. Saka tiri kuti Swaah family yese maka subscribe pa YouTube pai. Maka supporta guys because pasina imimi hakutorina kana mafaro, pasina imimi hakuna entertainment. Pasina imimi hakuna mangoma. Saka outer Swaah family, much love DJ Sparks. Oyo, guys, mazona Achisimbisa kachiri na Swaah. Bas guys, yes, Facebook page yangu akanzi DJ Sparks Zim Reality ITV pa Facebook. Msakana 22 Thursday. Chitaoneka makabudikira uchi kuwadzana genga timboungana pa ground signal physique vada kuluza weight mubva mauya ndo inenge iri nguva yacho kachida kufara mahala walala wasara wasvika wafara tirarira Swaah inini ndarira Swaah 4